Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura. Confession yangu yakamira sekudai so: this was after ndabva mukunetsana nomumwe mufesi uyo watainge tichishanda naye. Zvinhu izvi zvakaitika last year apo pandakazomudzingisa basa. Saka inini ndinoshandawo pane imwe kambani. Ndinoitawo zvekudriva matrack and we carry fuel across Gauteng nemamwe provinces that are around Gauteng. So mukomana Ashi nemufesi uyu takanetsana nekudawo kwemamwe madhiri avo atainge takaita tiri tose pabasa. But chandakadzidza ndechekuti isu semazimu tine kamwe kakuda kungotsikirirana kakungovharana. So pane mamwe madhiri anenge ari open, unenge uchifanira kuti unge uchingopawo umwe wako waunenge waita naye zhet at least half of the money. But mufesi uyu akabva achizoda kuti ange achindivhara mari yaya. Then ndikazoudzwa nomwe mufesi uyu watainge tichishanda naye kuti ndo madhiri ainge achida kuronga. Takanetsana mukoma zvekuti payadhi pemurungu takasvika pakutorovana, but murungu haana kuziva hake kuti yainge iri nyaya yei. Ndikabva ndati iripo, uyu ndiye munhu wandichabata zvangu. Zvino mukoma pakambani pedu, nekuti tiri vanhu vekuti tinotransporta avanoti mahazardous chemicals, unofanira kuti unge uchizova sober minded at all the times. Zvamafoni izvi, you can only operate your phone here and there, dzimunga uchiita zvechitsotsi. So ndaitozviziva kuti mufesi uyu ainge achifarira doro uye zvekare ainge achisvuta mbanje. What I did mukomana Ashi ndezvekudai so: nerimwe zuva takati takapaka kuyadhi, tainge tichida kutobuda, ende ndaitozviziva kutoti kwainge kuine mainspectors ainge achazouya, because tinowanzo kurohwa masurprise inspections vachida kuona kuti are you not high on drugs, uye zvekare mutrack munenge musina madrugs here. And when they say kuti mutrack munenge musina madrugs here, kutongoonekwa uine kana mbanje dzaunenge uchiti ndo dzaunoda kuzosvuta zvinokwanisa kutokudzingisa basa. Ndakaita sei mukoma, ndakaenda ndikanotenga mbanje dze almost 700 rands, dzainge dzakawanda. Kana mufesi wacho uyo wandakaudza kuti ndainge ndichida mbanje dze700 akatondibvunza kuti kasi uri kustoka here mufe wetu. Ndakabva ndati kwete, ndedzangu dzekusvuta. Akangoseka zvake ndokubva anditengesera mbanje dziya. So ndakabva ndadzodzisa muplastic bag. Then ndakazoti ndataimira iye paainge ari mukafeteria, ndokubva ndamhanya ndikabva ndanopinda mutraki rake, ndikabva ndahwandisa chipepa bag chiya chainge chiine mbanje. We then waited for my inspectors. One by one mainspector aya ainge achipinda mumatraki vachisecha, vachiita sei, vakasecha rangu traki. So taingoti uyo anenge asechwa traki rake, then ubva watobuda paya sezvo we were already loaded. Zvadaro mukomana Ashi, by the time pandakazobuda, I think kuti I had traveled for almost 45 minutes. Ndo pandakazongonzwa mufesi watinoshanda naye ava kundifonera achiti chakachaya. Ndasiya chakachaya kuyadhuku. Ndikabva ndati kochii? Akabva anditi tafadzwa, not his real name. Ko ambonyatsokuzvifambisa sei? Ndikati ko what are you trying to say? Akabva anditi ainge abatwa aine zipepa bag rainge rakazara nembanje. Ndikabva ndatotangawo kutomushora paya, but vamwe vangu havana kuzviziva kuti ndini ndainge ndaita yavanoti drug planting mutraki rake. So this guy, he got arrested mukoma, because murungu akabva atongofonera mapurisa kutaura kudai so mukomana Ashi mufesi uyu akabva atorohwa deportation and permit yake ikabva yatoitwa cancelled. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomana Ashi. Zvose izvi ndakazviita mukutsamwa. Kurudziro yangu kune vamwe vanhu kunzoko, even though ndakatadza zvangu, ndeyekuti musazoita zvinhu mukutsamwa, musazotora madecisions mukutsamwa sezvandakaita, nekuti unokwanisa kutokanganisira umwe munhu chiraramo chake iwe wakatotsamwa. Because akazoti asungwa ndo pandakazoona kutoti iyi yainge isisiri kids net kids game, but munhu ainge ava kutosungwa for real. Ndikabva
ndatongoona kuti ndige ndichitaura zvainge zvisingaite, ndikatongoramba ndakanyarara mufesi. Akatorova pasi akaendeswa kujeri. Then I heard kuti he got deported and his permit was cancelled because of the criminal behavior. Saka iye ainge akasungirwa hanzi drug trafficking mukoma. Zvinova zviri zvinhu zvekuti he did not even understand kuti what had happened, but I was the one who planted my drugs iwawo mukoma Nash. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Iko zvino zvindinoti kana tiri kuyadhi kana kuri kunzi ndikasangana zvekare netraki rake because rava kudrivwa nomwe mufesi muSouth African, mwoyo wangu unobva warwadza. Ndobva ndati traki iri nderatafadzwa katraki iri. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza mufunge zvenyu mukoma Nash. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndakavati kwazviiti here kuti you just come clean with the guy. Vakabva vati ini manumbers ake ndakatomadeleta because it was making me to feel very guilty. Ndichitarira last scene yepaWhatsApp yake, it was making me feel guilty. Ndokubva ndasarudza kudeleta contacts ake. Uye zvekare ndikati kumurungu hazviite here zvikanzi izvozvo hazvitoite because it means kuti ndinenge ndava kutozvidzingisawo basa, maybe nekutosungwa same time nekuti I planted my drugs iwawo mutrack remunhu asingazvizivi. Pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzaiti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Inini ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichidanana naye, like takatanga kudanana kubva zvandainge ndakapindawo muno muSouth Africa. Takati tadanana kudaro akabva azonditi ainge achida kuti tinge tichigara tose, in which we then started staying together. Mushure mekunge tatanga kugara tose paya ndipo apo pandakazofind out kuti ainge achiri kutaura ne-ex-wife yake. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvandirwadza and I then chose to walk away. Zvimwe zvekare zvakakonzeresa kuti ndike ndichizoti let me walk away, it was because kalife kacho mukoma katainge tichirarama kainge kakadhakwa. Munhu ainge achitongoshandawo zvimwe zvimabasa zvezve zvekiya. Little did I know kuti that same month apo pandainge ndichazomusiya, that same month ndipo paainge achazowana rimwe basa mukoma Nash. Ndakamuramba ndichiti ndamuramba paya ndipo pandakazonzwa zvinzi ava kugara zvekare neumwewo mukadzi ainge achigarawo mulocation imomo. Ndakatoseka because mukadzi uyu mukuru kwaari. I don't know kuti nemakore mangani but mukuru. Ndikatoseka paya ndikati kozvino zvava kungomanyidzana ka nechembere. So ndakabva ndazoenda ndikatanga kugara on the other side of the location kuzonosvika ndichizonowana basa restay in. Saka zvimwe zvainge zvava kuitika mulocation maupdates ndainge ndisina. Mukoma Nash ndakagara kustay in kuya about 2.5 months ndichizodzoka kulocation. Ndipo apo pandakazomona achidriver motikari. Pandakamona achidriver motikari ndautoziva kutoti yainge iri motikari yake. Ndikatoti zvipikowo ndiye munhu angakwanisa kuzotenga amaroki here. Yainge iri single cab. Ndikatongoti zvimwe kuda amaroki iyoyo yainge iri yemurungu wake. Then ndipo pandakazonzwa neimwe friend yangu kuti ainge akatenga motikari. Handina hangu kuzomuudza kuti ndainge ndatosangana naye ex uyu. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza because motikari racho mukoma zibango rakanaka chaizvo. Then ndikaramba hangu ndakanyarara paya but zvainge zvava kundirwadza mumwoyo kuti shuwa inini ndonzi ndichingobva pamunhu then munhu otosara achitowana basa obva atotenga motikari, mumwe mukadzi obva atotanga kutodya mari. Apa inini pandainge ndichigara naye taitambudzika dzimwe nguva tichidya kana sadza neacha. So it really pained me mukoma. But ndakazoti ndava kudanana nevamwe madzibaba ndivo vakazonditi iwe kana zvichikurwadza ndinokwanisa kukugadzirira minamato yekuti inozokuvadzisa mukadzi wacho obva wadzokera panyanga. Mind you, ndichidanana navo madzibaba ava ndainge ndichitozviziva kutoti vainge vaine mukadzi wavo, but ndainge ndava kungodawo munhu
yekuti anopota achindibvisa stress, and he was more than happy to do that. Ivo vanoshanda kumaarea uko kwandinoshanda, so takadanana namadzibaba vaya, and ndakatovaudza kuti mwoyo wangu wainge uchida kudzokera kuna ex wangu, ndobva vazondiitira munamato. Vakati vandiitira munamato vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunocherera munamato uya pamba apo pavainge vachigara. Mukomana wacho ainge ari ma1 because vainge vava kugara pamwe pamba, ainge akatama achibva kuya kwatainge tichigara tiri tose panguva iyo yatainge tichiri kugarisana semurume nemukadzi. But ndakangoita zvivinde mukoma. Nerimwe zuva ndakati ndaenda kulocation, ndakataimira until dzava kuma past 7 ndobva ndabuda. Ndakati ndichida unopinda pamba pavo, ndokubva ndazoona mukadzi wacho ainge akamira panze achitaura pafoni. Ndikati hazviiti, let me walk around. Ndakabva ndaramba ndichingofamba for about 45 minutes. Ndainge ndichingofamba chete ndisingatombozivi kuti ndiri kuenda kupi. Then ndopa ndakazodzokera zvekare ndikaona kuti mukadzi wacho ainge apinda mumba. Then ex wangu iye ainge asipo because motikari yacho vanoita zvekuipaka panze. Ndakati ndanyahwaira, then uyo ndokubva ndapinda, ndikabva ndatanga kufamba, ndikabva ndangotsvakawo panzvimbo pekuti painge pari easy kuti ndinge ndichichera, sezvo ndainge ndichitoita zvekutochera nechimuti. Ndakati ndachera gomba, ndokubva ndatora kabhodhoro kai ako kakasungwa nemucheka mutsvuku, ndokubva ndakafushira ipapo mukoma kabhodhoro kacho ikako. Saka madzibaba vaya vakanditi as long as kabhodhoro kai kachererwa kasina kufukunurwa, zvinoreva izvo kuti mukadzi uyu mutsva ava kugara naex wangu, it means kuti haambobvi akabatira pamuviri. According to madzibaba, ivo vakanditi pose apo ex husband yangu paanenge achirara nemukadzi wake uyu mutsva, paya paanenge achiti ari kurasa mbeu, iye anenge achiona sekunge ari kurasira mbeu mukati mesikarudzi yemudzimai wake munyowani, naiwo anotofungidzira kutoti kana akaita bonde nemurume wake, zveshuwa murume apo paanozonoburitsa urume hwake hunotosara musikarudzi make. But chavasingazivi ndechekuti panguva iye yekuti ex wangu uyu kana ava kuda kunorasa urume hwake, chibhodhoro chechiya hanzi chinouya icho. Iye paanenge achinorasa urume anonorasira urume hwake hwose mukati macho chibhodhoro ichocho. So ndozvandakaudzwa namadzibaba mukomanashe. Saka we are just waiting. I want to see kuti zveshuwa minamato iyoyo yavakandipa inoshanda here. Ndiyo secret yangu iyo yandinayo mukomanashe. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Musadaro vanzvadzi, dai makwanisa kuti munge muchienda mubva manofukunura, mubva matora chibhodhoro ichocho, then you throw it away. Please try to do that. Ko kana kuri kunzi chibhodhoro ichocho maybe chitori nekamwe kachikwambo mukati, because vanhu ava kana kuri kunzi maybe vanogara vachingozi kabonde, don't you think kuti kabhodhoro ikako kanofanira kuti kange kachizozara here neurume hweex yenyu? So maybe kutori nechimwe chinhu chinotouya chichitonwa urume hwacho ihwohwo, then mune ramangwana you'd find out kuti ndopamunozoti muchifamba mubva maudzwa kuti makaromba. So dai makwanisa kuti munge muchigadzirisa apo pamakakanganisa, uye zvekare do not punish that woman because it is not your fault kuti you chose to walk away. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ko kana uri muZimbabwe uine zvikwanisiro, mari dzako uinadzo, ende uchidawo kuti unge uchizova nevana vakawanda, but uchida kuti vamwe vana unge uchizovaita through a surrogate mother, what do you do?
unotsvaga volunteer here, as in kuti iwewe nemudzimai wako you look for another woman whom you can pay so that ange achizova the surrogate mother, uye zvinozofambiswa sei. Kana variko vane ruzivo, please, I am asking for your help, because that is what we have been planning, me and my wife. Ndikudawo kuziva kuti surrogacy yemuzimbabwe inombofambiswa sei mukomanashi. Kana kuine maclinics ariko, people can assist me by typing the name in the comment section so that I can go there. I've been trying to search for it online, but I cannot find any information at all. Ndanga ndichida kuti surrogate mom wacho ange achizovawo a Zimbabwean woman as I am. Kana kuri kunzi zvikazonetsa tikashaya, I think kuti kuma European countries maybe vanokwanisa kuwanikwa masurrogates, but I think it will be very expensive. So kana mukaposta nyaya yangu nditseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Let us try to assist him in the comment section.